Hi guys, welcome to our channel TV Files TVA. Guys, tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 otanga kutuka ja Prayzah, pachirungu inonzi Holy 10 dis ja Prayzah. Anyora pa status yake kuti be careful with me, achireva kuna ja Prayzah guys. Saka asi varipo vanhu vapindura vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho. Vamwe vadedzera kuti aiwa mufesi iwewe Holy 10 wakufarisa wakutambira kunzvimbo dzesiridzo. Vamwe vakadedzera kuti aiwa you must be careful iwewe Holy 10 because munhu wakutaura nezvake uya anokuremera. Vamwe vati my problem yako ndeyekuti wakuona vanhu vachikufarisira. Vamwe vakadedzera kuti wakuvhaira nebhenzi rako ndo rakuita kuti uone kunge unogona kutuka munhu wese. Vamwe vadedzera kuti why is it Holy 10 ari comfortable nemadhisi ake kuti anogona kutuka vanhu pamabhifu. Vamwe vadedzera kuti akutoita mari kapai pamabhifu wayaya. Asi munongoziva mega kuti profeti vedu vanopaparika vanonzi Panganai vajambirawo munyaya yacho. Vakadedzera vakanyorawo pafacebook vakati aiwa iwe Holy 10 zvamwari chaizvo hauna kusikwa naMwari. Vakati matama ako anenge munogona kungopedzisa mega guys. Varipo vamwe vanyora macomments vapedzisawo nyaya yachona kuti matama achona ari kunzi anenge chi zvatelicious. Vamwe vapedzerera ndo nyaya iripo guys. It seems Holy 10 adedzera kuti must be careful with me achireva ja Prayzah. Asi vamwe vanhu vadedzera kuti asi ja Prayzah akakudyira musikana here, asi ja Prayzah ada musikana wako here. Vamwe vadedzera kuti aiwa Panganai for the first time in history wazotaurawo chokwadi, Holy 10 ngatambire kure. So ndo nyaya yacho guys yanga ndauya nayo kuti ndikuonesei ndikunzwisei kuti muone kuti chichiri kuitika. Saka imwe kana mungatarisa handizivi kuti munoti kudi, asi isusu tiri kufungiza kuti pamwe pane chingoma chavari kuda kubura. Inogona kunge ari ja Prayzah featuring Holy 10 kana kuti Holy 10 featuring ja Prayzah. Vanogona kunge vaida kubura chingoma vachingoda kuti confuse. Nemo munongozivawo mazimu artist edu. Zvimwe nguva tofunga kuti ari kurwa, mangwana tomuka tichinzwa kuti varova ngoma. Asi Panganai airamba nyaya yacho nadedzera zvinhu zvakawanda pamusoro pakati wakufarisa siyana nani naja Prayzah. Saka I don't know guys kuti imimi munoti kudii pamusoro penyaya iyi because Holy 10 it seems ari kutuka vanhu vakawanda. Vamwe vadedzera kuti iwe uko Holy 10 sei wakungoita mabhifu nevanhu vakawanda zvinozobuda mushe here. Siyana nevanhu ava, ita bhifu nemunhu zvopera kwete kuti ungojambira apa ubuda ujambira apa. Saka ndo nyaya yacho guys. Vamwe vadedzera kuti Holy 10 aane Mazitama, hamene kuti tibvunze maimuku kuti kwavari kudyepi chaizvo because Mazitama Holy 10 apa mungatarisa naKimberly wacho ari kusimba. Saka toda kuti tivabvunze kuti vakudyepi. Vamwe vadedzera kuti aiwa ndo zviri kupa Holy 10 mari mabhifu. Thank you so much, don't forget to subscribe. I'm out.